Pane dzimwe nyaya dzinotenderera pasocial media. Pane nyaya dzinofamba chaizvo pasocial media ipopapa dzichizeya uchingoona dzichitaurika dzichitenderera dzichibuda nepapapa dzichienda uchingoona nyaya dziri kukwira nekudzika nyaya. Asi vakawanda pamwe pacho vanosara vaine mibvunzo yekuti zviri kutaurika izvi ichokwadi here, zvakaitika here, zviri kuitika here, kuti ndizvo kana kuti handizvo. Saka vazhinji vanenge vasina mhinduro. So kazhinji mhinduro dzacho dzinongozowanikwa futi ipapapo pasocial media ipapapo. Ndo panongozobuda futi chokwadi kuti zvaitaurika zviya ndezvechokwadi here kana kuti aiva ari manyepo zvawo. So pane nhau yanga ichitaurika pasocial media kuti Chipo musikana uyu wekuimba uyu aiimba nechikomana ichi the late ainzi Terry zviya. Pane nyaya iri kutaurika yanga ichitaurika nanhasi ichikupota ichitaurika yekuti kwanzi ane pamuviri pababa Harare. Nekumwe kutaura vanhu vari kuti kwanzi mwanasikana uyu anodanana nababa Harare. Handitika? Ndo zvazvinongoreva izvozvo, ndo zviri kutaurwa nevanhu. Handiti? So musocial media imomo ini ndazosangana neimwe interview yakaitwa naTerry na Chipo Muchegwa achibvunzurudzwa pamusoro penhau iyoyi yekuti anodanana na ane pamuviri pababa Harare. Saka anga achibvunzwa iye achipindura. So zvandauya panapa manje, zvandaurira inhau yezvandanzwa iye achitaura. Handimazviona manje, iye anga achitaura. Chipo paanga achitaura nyaya yake aisa foto. Pane foto rabuda raakamboposta 6 months back achiita unge munhu ane pamuviri. Hembe yanga akapfeka yakaita seteneti aine chijaketi zvichiratidzika sekuti anotori nepamuviri. Handiri muruzona, ukangotarisa wega waingoti munhu ane pamuviri. Saka iye achizobvunzwa achitsanangura pamusoro pefoto iri anga achiti kwanzi aiwa, ini pandakazvara mwana wangu uyu musikana uyu ndakaitwa operation. Saka waitwa operation unenge uine vanga zvokuti haukwanisi kuzosunga dumbu kuti ridzoke, zvinoita vanhu vazhinji pavanenge vasununguka paya. Saka ini ndaingosiya kadumbu rakadaro, saka kuti ridzoke rinonetsa. Saka yanga ichitoti kwanzi ini ndine dumbu hombe. Ndo matsanangurira anga achiita. Saka azopfurira mberi iye manje achitsanangura achiti kwanzi vanhu vari kutorera pafoto iri randakamboposta mumashure. Saka inini ndauya kuzogadzisa chiti no, aiwa, vanhu havana kutorera pafoto iri. Iye ndiye ari kufungidzira mwanasikana uyu kuti vanhu vakazvitora vakazvipika vakatanga kuzvitaura kubva pafoto iri. Aiwa no, handipo pakatangira vanhu. In fact nyaya anogononga pamwe akatosara bhijana mumashure menyaya. Nyaya yanga yafamba iye ari kumashure. Nyaya iyi haina kutangira apa. Tikada kunyatsa kudzoka nayo, pane foto iro anga akatakurwa nababa Harare. Kamukomana kaaimba nako kaya kasati kashaika kakagarawo nechekuleft side. Iye akatakurwa nababa Harare. Handimuri kuona. Saka vanhu vanomhanyisa pfungwa. Handimuri kuzona. Vanhu vanomhanyisa pfungwa. Kana kuri kuchechi kune yatinoti evil appearance. Kune yatinoti evil appearance. Kuti taakuda kukudisciplina iwewe, kumbokuisa under discipline kuchechi nekuti wafamba mufambiro usiwo, waita evil appearance, wapa vanhu kungokufungidzira zvisizvo, zvokuti vanhu vakada havo kutaura zvakashata pamusoro pechechi vanotanga kutaura vachitorera pane izvi zvawaita izvi. Handimuzvona. Saka iye ndo zvaakaita mwanasikana uyu nababa Harare. Handimuzvona. Ndobva vachibudisa, ndobva zvaiswa pamedia. Zvichida pamwe anga achitakurwa zvake, handiti
semunhu anopota achibatsirwawo nevamwe kudai. But chakazoshatira nyaya yacho ndechekuti number 1 doti mubate pakashatira nyaya ndepekuti rakazoiswa pamidhiya akatakurwa naBaba Harare, uyewo mhando yemutakurirwe wacho ndo yakakonzera vanhu kuti vatange kutaura. Chimwezve chandoda kuti batisise chakakonzeresa problem mhando yemunhu wacho anga akatakura wacho. Mhando yemunhu wacho anga akatakura pakapostwa foto iroriri. Ndakamboteera makomenzi aikomenzwa nevanhu ipapo, ndakanyarara zvangu. Vamwe vakatokomenda vachiti Baba Harare nzwiraiwo mwana tsitsi akomana. Vamwe vakakomenda vachitaura kuti uyo mukomana uyo Terry arwadziwa nezviri kuitika pa. Muri kuona zvese izvozvo zvaikomendwa nevanhu ipfungwa dzavo, kwete kuti ndo zvaiitika, but zvakonzerwa nefoto iri. Mutakurirane wanga wakaita vanhu ava vapedza ndobva vaisa pamidhiya. Handiti muri kuona manje pane nyaya yacho. So ndikuda kubatsira hanzvadzi yangu iyi kuti izive kuti nyaya haina kubvira pafoto riya. Nyaya yakabvira kumashure uko uina Baba Harare. Mashure mwacho papasati patoitwa vhidhiyo iri song iyi vavasati vatoimba yavakazoimba naBaba Harare mumashure mandiri kutaura nezvamo. So vakazosara voimba vanhu vakutoti zvingaenda nepi, ndiwoka ndizvozvo ndozvitoripo vanhu handiri kuzviona vari kukonkluda, vari kutorera nyaya maringe nezvavaona ndobva vatanga kususpekta, ndobva vatoti ndizvo ende ndochokwadi. Why? Saka ndiri kudzoka panhau yangu yaenda ndichitaura yeevil appearance yayi kuti hanzvadzi yangu Mwanasikana Chipo naBaba Harare ndo vakakonzera kuti vanhu vataure. Apo tapedza painterview yakaita Mwanasikana akazosvika pamwe paakataura kuti vanhu vandinyanyira, vanhu ngavandisiye, vanhu ngavanditorewo somumwe munhu kana ndaitawo zvandinenge ndaita. So iye ndobva ati vanhu vanozondinyanyira. So ndaida kuti azive kuti vanhu havamunyanyiri, asi iye ndiye anonyanyira vanhu, anonyanya kugona kuimba. So vanhu vanozonzwa jealous naye, wanzwa kaMwanasikana. So kugona kuimba kwaunoita vanhu vanenge vakutokuitira godo. Vakangoona watakurwa naBaba Harare voti Chipo wedu kani. Uyewo vachizivawo kuti Baba Harare wacho music yake yakangonongedzera ikoko, tumajaivhi twake tunongori muwest imomo. Saka vanhu havatrasti Baba Harare manje. Saka ayo wozoonekwa manje watakurwa naye, ende mhando yemutakurirwa wacho mamakaita kunonzi kunanganisa chaiko. Saka vanhu vanobva vasara vaineri. So vanhu havasi kukunyanyira, iwe ndiwo unovanyanyira, unovagonera pamusic, unovagonera pakuimba. So vakutonzwa jealous, vakutonzwa godo, havachatodi kunzwa kuti Chipo wedu wanzwai, havachadi kunzwa izvozvo. Right, ndakupedzisira neshoko rerairo kuhanzvadzi yangu iyi. Interview iyo akatsanangura akataura kuti ndichada kutowedzera ndiite vana, akakurudzira vanhu kuti vanhu vanofanira kuberekana sezviri kutaurwa neBhaibheri, berekanai muwande muzadze nyika. Hapana chakashata ipapo. But inini manje nyaya yangu iri pakuti pawakabvunzwa kunzi pane munhu, wakati hongu pane munhu, asi ukati handidi kutaura zita rake, right? Asi mutori muprocess yekuita vana asi usingadi kutaura zita remunhu, ipapo ndiri kuona pakabhenda. Unofanira kunyatsopagadzirisa nyaya yewanano, nyaya yemarriage achisi chivi, iright, ikodzero yemunhu wese. Sewe uri munhu wechidzimai unotori nekodzero yekurorwa, asi transparent inodiwa, especially pamacelebrity akaita semi. Transparent inenge chitongodiwa, transparent kuti vanhu vazive kuti Chipo uya murume wake ndinhingi, Chipo uya murume wake ndinhingi. Avoida kuti waita mwana nanhingi, right? Woita zvemwana neumwe munhu, woita zvemwana neumwe munhu. Try to avoid zvinhu zvakaita seizvozvo. Ingova nababa vevana vako anonzi nhingi. Izvi ndakutongorayirawo sehanzvadzi yangu. Izvozvo zvakanyanya kukukoshera kune ramangwana pavana vako. Vanobatana zvakanyanya dhani vanenge vachiziyana, vanenge vachiti iwe uri wekwanhingi, iwe uri wekwanhingi. Hazvinetsi izvozvi, uchavakudza. Zvinozonetsa mangwana ivo vatokura vakutoitawo mhuri dzavo. Pamwe iwe unonge wakura wachembera
ndopaunozonzwa unzi wabatwa bp paya wazodai nokuti vana vako vanenge vakuita kakudhonzerana nekurwisana. Saka kana nguva yacho ichipo nemukana wacho uchipo wokuzvigadzirisa, wotozvigadzirisa kuitoti kana wakamboita mistake kumashure usasadzokorora. Handisi kutaura kuti ndozvawakaita, but ndiri ngoitira kuti une ramangwana tichienda mberi, ndakukurayira saelder kuti mune ramangwana uchienda mberi, sezvawataura kuti unoda kuita vamwe vana uchida chiita nababa vevana 1. Kana zvichibvira motochata motororana, zvakakosha izvozvo. Tinotozvikurudzira totouya pamuchato ipapo totodya mabhonzo topururudza tichifara. Asi kana zvakaitikawo mumashure it's fine, but mazwiro andaita painterview iyayi zvinoratidza kuti hapana muchato uripo, wangoti pane munhu aripo, ende munhu iye akahaidwa, haasi kuda kubudiswa pachena. Saka zvinokonzera futi kuti vanhu vasara vachiti munhu aripo kuti ndibaba Harare here nokuti vanhu havasi kutenda baba Harare zvachose, vanhu havasi kutrasta baba Harare. Vanhu vanoti baba Harare nemwanasikana wedu uyu, baba Harare chaivo. So vanhu havasi kugutsikana. So tangoti tifure nepo tichibatsirana nekuonesana kujekesera vanhu vazive zviri kuitika, at the same time nekubatsirawo nemasoko pahanzvadzi yangu iyi kuti zviite zvakanaka. Komborerwai zvikuru, garai munyasha, itirwai zvakanaka. Kana usati uchiri kutanga kusvika pano paElder David Kanjanda and Kingdom Keys, gara wasubscribe pano panonzi paKingdom Keys, svumbunuro dzeumambo. Pane makeys ekupinda mukingdom yaMwari. Masoko edu ese atinotaura panapa, zvese zvatinotaura nezvatinoimba, ukazvigarira pasi ukazvitora, ikey dzinokukinurira kuti upinde muumambo hwaMwari. Ndichazokutsanangurirai kuti sei takati Kingdom Keys. Asi muchidimbu regai nditi kune vamwe vanofunga kuti vari muumambo hwaMwari but vasiri zvavo muumambo hwaMwari. So unoda makey ekukinura kuti upinde muumambo hwaMwari. Saka chisubscribe wobaya ka notification bell. Pamusoro paizvozvo, gamuchira Jesu, follower Jesus Christ, ave Ishe namambo nemuponesi weupenyu hwako. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. God bless you.